mukuru vanotochwabura here chinhu nasoti chaibva vanasochichwabura chinoibva sei ukaona munhu akudedera makumbo chaibva akugwinya so ufungutanga ada kufasa inaka tariso ovazati ovambo mira kadawaka ovambo zi ovadi ovasoma ovana chira mvula ovanga kana di mazoe anzoshaka mazana po akanzi mukadzi wako kana bana naye kana asati afa aushake samoja senda tenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Ladies and gentlemen, today we've got a meeting of unusual characters. Vanorarama upenyu uri totally different. Nasi tavasanganisa. Tina great men. That is our first time kugara na great men today. And of course, tina Gaffa Prophet Passion Java. Maweeks apfuura Prophet wakatrenda after vakanda disrains rinenge riri insensitive towards great men. Great men akauya achichema chaizvo akati guys zvamandita handina kufara nazvo. Kuchema withdraw ndo withdraw nditichi withdraw your words kuchema. Alright, great men hanzi ndi withdraw my words, I withdraw. Great men akauya achigunun'una chaizvo ndiro here withdraw futi. Alright, rega ndi withdraw kugunun'una. Great men akauya expressa point yake sikamukuwirana aiwa taura kutaura. Ladies and gentlemen, tibatsiriwe kutsvaga word rinoshanda panapa. Great men akauya achicomplaina chaizvo zviri nani kana akauya achipikisana nazvo. Great men akauya achipikisana nazvo. Saka tatirega timbomutora nhasi great men. Great men wadi bro zizi better azina ji mashoma ndi madira acho. Okay, Life iri kufamba ya yakanaka. mota yakazogadzirika ya That's my pace now. £100 nhasi interview yesu edeka Ndakatoda. ndichipiswa manyana zvakadai pamuti munyoro kokuzopa muti wakaoma. Hakusi kupiswa. It's an expression of a point or a feeling or a thought or an idea. Alright, rega timboya kumatiro kunoko. Gaffa mandi Idiosyncratic. better life iri kufamba. Uri kupisa because une two great men. Idiosyncratic just means a great person. Na great man wacho. Uri kupisa. Aiwa, ndiri kupisa. Totangira apa. Wakapikisana nezvakataurwa neGaffa. How did you feel uchitanga kuona that video? inini handina kufila for myself. Ndakafila for vamwe very differently abled. Vamwe vanodana manyoyena not me cause inini indodzosera nonziyana ndakatongonyala mukuru ndiyangati afana ma 2000 yembasi otherwise inini ndakada kumfire jeje kaina hidza lele Wapa nema 2000 hapa. ila wakama profita yenyewe. Ukaona kuti maprofita yenyewe anenge ari chokwadi rekanti nema. Ila banza ndasvika asi ndati enyimbo asi angu aize Maprofita ako ndi apa. mimi munonzwisisa uprofita wacho. Not me, nandiwunzwisisa ndisandaona ndichatoona nhasi. Gaffa munotiratidza reo profita wenyu nhasi. Inini ukatongoona mapfekero angu ndongoona uprofita. Ukaona magariro angu unenge uchitoona uprofita. Yes. Ndo first time yenyu kusangana na great man. Ndakambomuona online. Ndakambopfuurawo nepangari but asati takamboita personal like this. Alright, in his professional capacity as a musician, maamunzire music yake. Great man vanhu chavasingatozive munhu waMwari. Munhu waMwari. Munhu waMwari andoshandiswa naMwari. Unoona kuti ona great man ari kwamutaro achitoparidza nekuimbira vanhu. Omuona kubulawayo achitoparidza nekuimbira vanhu. Arinotoshandiswa naMwari in his own uniqueness. Zvekuti kune vanhu vekuti vachatonzi Mwari akavamirira pajudgment day
voti inini handina kuenda kunoita zvamakandituma because ndaenda kubasa. Vorakidzwa vhidhio raGreat Man achiparidza kunzi Great Man chai aiparidza sei usina kuparidza. What's your excuse? Unenge usina. Mwari anototi hakuna munhu ane excuse. Do you know kuti Great Man dai ane mari yaElon Musk aikona kusatoparidza, but mwari vakatomupa condition yake kutoti ukuru hwaMwari huonekwa atoparidza akadaro. Elon Musk dai makamisa paucheya ingadai asiri kuita yaanoita, pamwe dai ari kutoparidza. Saka Mwari ane wisdom yake yaanodisplaya kuvanhu vake yakasiyana siyana. Great Man, do you think zvotaura naGafa zviri genuine or vari kufadzawo sezvo uripo? Vari kutaura zvatironza zvese. Ivo kunza zviri genuine. Haini nhasi handisi kunzwa. Alright. Vakutaura chokwadi. Zvavari kutaura ndakambozvinzwa. Ndisingazivi kuti vakambozvinzwa kwandakazvinzwa here chitaura. Wakazvinzwa kupi? Muvanhu muzvitotaura. Saka handisi kuti zvavari kutaura nhasi vari kutaura ivo here kana kuti vari kutaura zvavakambonzwa zvichitaurwa since ine ndakamboita sei ndakambozvinzwa kumwe. Hanzi muri kukopa here kana zviri kubva pamwoyo penyu? Inini ndiri freestylist zvangu. Plus mazuva ndagara pasocial media, you know me. Ndamhenga ndiri mukobori iko rinezvo ndaascent. Monsante, rega tidzoke pakuti Great Man is a professional musician. Makambonzwa here music yaGreat Man? Pane mweshona one song yandakambonzwa. Pandakamboya neCD ravo. Panapa. That was, I think 2018-19, somewhere there. I don't promote music yacho. Haiwa, ndozvandatora kuti munhu waMwari anotorwa gospel chacha. Ladies and gentlemen, hanzi Great Man munhu waMwari. Iyo Great Man tombobvunzwa, wakambonzwawo masermon aProfeti? Nendimi. Maumba. Ndo dzandinonyanyoziva. Tokutsotsonya, tokububuna, something like that. Yes. Yeah, ndakadzinza. Unoona semunhu waMwari here? Ndainzwa ndimi. Saka ndimi manje pandakazoresearchawo ndakanzwa kuti is a way of true and communicator. Handiya very true. Iwewe naMwari ndiminokommunicata nendimi dzenyu bebe zvisingafaniri kunzivikanwa necongregation kuti mukutaura kuti chii. Handiya saka kana ariyo macommunicator avo munhu waMwari. Munhu waMwari. Because vaicommunicata vega zvataisaziva, hasisi taiziva kuti tomaumba tobubuna todi but kwavaizviitira kwacho vanga vasinganzwe vanhu vevoko kuti zviri kunzi chii. Unofunga kuti vaizviitirei ikoko? Handina zvandakambofunga nezvazvo. Handina kumbofunga nezvazvo. Gafa, mungapatsanangurira pamaumba kubobonya, hanzi mune muchitaura naMwari muri 2. Well, gifts are different and they differ according to place where you are standing. Acts chapter number 2. Vanhu vakashamisika naPeter vakutaura nemalanguages avo avainzwa ivo. Saka chinonzi ndimi sezvataurwa nemunhu waMwari ilanguage isinganzwiswe nevanhu asi iri communication yako naMwari. Saka obvious when we speak in tongues unondoseka kumapostori achiti mutando webhasikoro but utozoona kana kuti munhu anga aine dambudziko rakutopera panzi mutando webhasikoro. So heavenly language is just a language that is not common to men. Vanhu vobva vanenge vachibvunza ipo pamatongues baba kuti sikana ndichitaura nematongues zvikureva kuti vanhu havasi kufanira kutonzwa at all zvandiri kutaura at all kuti anzi aqualify sematongues manje. Inonzi the Holy Spirit intercedes for us with groanings which cannot be uttered. Ndikati ndatoata haisiriyo level iyo hapana chinonzwika
level yematongues vanhu vanonzwa panze panotonzwika, but pane level inonzi you don't know how to pray because of your infirmities, Romans chapter 8. But the Spirit of God intercedes for you with groanings which cannot be uttered. Ayanza atwa abude. Unongochitongonzwa kunamata mauri but azvibude kuwana. Aukwazi kutomboti because ukangobudisa any sound, even wakabatirwa spoon so, vanhu havanotombokunzwa. Unosaiza spoon ile gafa. Ayo, hatongoti imwe level yejournalism yepamusoro yekuti kana naola vasati vasvika, because iyi inorelata negeto rese. Yes. Hanzi narana rules kune song inonzi mutorere spoon agone kushare. Ndo pakabva inspiration yacho ipapa. But anyway, tanda kubvunza kuti munhu matongues ndeye maprofeti chete. Ayo, ndimi dzakapiwa naMwari kuchechi. Yeah, kwete munyika but kuchechi. You'd find kuti Jesu akapiwa kunyika. Mwari Baba vakatipa Jesu kunyika. Jesu ari mubhawa izvezvo. Jesu ari mubhazi izvezvo. Jesu ari kumakuwa. For God so loved the world and he gave his only begotten son. Saka Jesu akapiwa kwatiri tese. But mweya mutsvene akapiwa kuchechi. Mweya mutsvene paanodzika ndo paanodzika nezvipo zvake zvinosanganisira ndimi, minana, word of knowledge, discernment of spirit. Zvazvipo zvamweya mutsvene. Remember kuti mweya mutsvene hauye pasina Jesu. Jesu anouya pese pese. But mweya mutsvene hauye pese pese. Mweya mutsvene anonomhara pana Jesu. Yeah. Saka ukwanisa kureceiva mweya mutsvene usinoreceiva Jesu. Yeah. Great man. Unotaura nematongues? Handitauri nematongues. Unoda here kutaura nematongues? Ndotaura nerurimi kwete matongues. Rurimi itongue. Ndo randoshandisa. Ndo raunoshandisa. Asi manzwisiro ari kutaurwawo negafa unoinzwisiro renyaya. Unoona manje. Kwakudzidza nekusangana nevanhu vakasiyana siyana. Asi nini chitendero changu. I don't know that. Chitendero chako ndechipi? I was born in SDA. Seventh Day. Saka I don't understand ndimi dzemto uyu. Ndimi dzandinounderstand ndedzekuti makore apera ndichirangira pastor wekusaladha vaka-appointwa kuti vanoparidza kuSouth Africa tindi. Vanga vasina kudzidza, vanga vasingazive chirungu. Handiti? But vasvika pacongregation yevanhu vakada kutaurwa language yekuti munhu wese ari anze ende munhu wese hanze shona ari ipapo. Suddenly it changed. Kwakutotanga kutoparidza kutongotaura chilanguage ikoko hanga iyi. Vanhu vakanzwisisa shoko iroro. Achingopedza that sermon achidzokera akanga kusaziva zvaanga achiparidza. But vachizvitranslata vakatranslata vana sure akaparidza chaizvo zvaanga abva anyora neshona ndo zvaadakuita sei. But akachinja language apa pamberi pechi ndo chipo chendimi chandinoziva chandinobhelievha. Izvi zvamamarara kokokoko ndezvenini hangu. I don't know. Ari kune matongues ari kutaurwa naGreat Man? Ariko ndakambozviita 2009 Cape Town Goodwood. Ndairamata kuti ndichitanga kuparidza. So vanhu vakatanga kuita noise muchechi. But ini ndaitongoti mazano echechi anoita ma-amen, mapentecost anongochema and stuff. Pandakanopedza zvikanzi napastor zvese zvamataura chokwadi. Ndakati, what do you mean? Zvikanzi you prophesied what was happening in our leadership. Inini ndandiri kunamata. I didn't know I was speaking to them. But prayer ndaita ndetoshandisa Afrikaans. But up to now I don't know Afrikaans. Iya imwe level. Iitoriwo imwe level. Saka kune ma-dimensions anosiyana. Kune dzinonzi ndimi dzevanhu. Kuna 1 Corinthians chapter number 13 verse 1. Ndingataure nendimi dzevanhu. Idzi ndo dzevanhu dzinotonzwikwa nevanhu, dzonzwisiswa nevanhu. Idzi hadzisiri dzo dzinozoda gift of interpretation. Idzi dzinotranslatewa. So ataura nemunhu waMwari kuti vanhu vakatranslata. Vakanzi idzi dzinotranslatewa. But kune second dimension inozonzi though I speak with the tongues of angels.
idzi dzakuda interpreter kwete translator. There's a difference between translation and interpretation. Second dimension yakuda mudutsiri. Then kozoita yechi3 singadutsiriki. Kuna 1 Corinthians chapter 14. Ndimi ya Mwari. Inonzi though I speak with the unknown tongue. Harichazikanwa nevanhu, harichazikanwa nengirosi. Unknown tongue. And no man understands him. However, in the spirit he speaks mysteries. Saka even kundirozeka ma mysteries. Unonzwikwa na Mwari, ndimi mega na Mwari mune makunzwanana. Hey, ladies and gentlemen, ndagara pakati pevanhu vaMwari vairi saka tunoita tichimborava mai magwaro takakula down, but nyaya yatanyanyogarira panapa. You are going to watch this video that will play up. Wese kuchitungiza mswe Friday mangwana kubva na 12 pachiutsi ground kana vabereki vakoma masista ada kutestwa mahara maziso macancer ma-STIs ma-STDs blood pressure sugar diabetes uyai tetichikubrayirai futi ndinoba nita question yevanhu kuti why imi muchirizota kuti ma-natural anonoti ma-physical ways of dealing with zvirwere asi muchimbori munonamatira vanhu vachipora futi iwo kuti great man anonamatira akasumuka pauchere akadai osumuka kune zvirema zvinotongofa zvakadaro unongozvipomba mbera nebegreris ndikuudza chokwadi endesa great man kwamagandiwo akasumuka chete kungosumuka kwete kufamba akangosumuka ndopa $50,000 on camera. Kune zvirema zvakatongozvarwa zvakadaro. John chapter 9 inoti, as Jesus was passing by with his disciples, they saw a man that was blind from his mother's womb, and his disciples asked him, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Jesus said, no, either one of them sinned, but this was done for the glory of God to be seen. Saka kune zvirema zvinotongozvarwa zviri zvirema kuti ukuru hwaMwari huonekwa patinosumudza zvirema paya. Kwete zvakatongoremara nemajinsi azvisumuka. Kwete zvakaremara nekesi takabreka kesi zvinosumuka. Kwete dhimoni akapfeka munhu akatadza kuona tikaribudisa noita. But miracles are there for the glory of God to be seen. Not a man of God kuti anzi akapenga. For the glory of God. Kwete zvakatozvarwa zvinongofo zvakadaro. A lot of people pamba ine uproar. Zvichinzi agafa makashora great man hanzi imi makaseka urema musati maenda sei musati mafa and zvinhu zvakashorwa chaizvo. Inini chinotondinetsa panyaya iyo ndechekuti vanhu vakada kutaura nyaya yekuti great man apiwe munana. Why vanhu vese senyika vari concerned pana great man vachisiya vanhu vanenge ana Baba Harare. Baba Harare vaya vanotoda munana because urema hwaBaba Harare huri mupfungwa. You'd find kuti munhu ane 42 years unomona asina shirt pamberi pevanhu. Mwana wangu ane 7 years ukamuti huya pano anoti dedi ndikupfeka shirt amhanya asina shirt mumba mune mabrothers ake nesu abereki nemamaids haabude anotoziva kuti it's out of order kufamba panze usina shirt. But pane inonzi PD kuremara ikoko inonzi personal disorder yakuti Baba Harare at 42 years unomuona asina shirt pamberi pevanhu. Degree reurema rinotoda munana, but iye ukatomubvunza anomubvunza rarukoboro because kwaari zviri normal zvisiri normal kwatiri. Iwo kwazobvisa shirt panapo utangoti interview usina shirt because unotoziva kuti azviite. Even hulungendo akanzi ari kurasika kandi arowa zvaanorowa zvazvaka haabvise shirt izvezvi otanga kutouya pa-podcast pako asina shirt because mupfungwa make andoziva kuti hazviiti. Asi kamwana kane 2 years kanogona kumhanya kasina kana ndundu because akasati kadevelopa pfungwa, but pakanonosvika 5 years 7 years kane kaaware zvikanzi iart. Ndozvandikuti itori personal disorder imwe level. But vanhu vanogona uya pane pachiti passion akobora. Imimi manje pamunokata mavideo munokata kapisi moti passion akobora. Izvo hakusi kukobora, it's an expression of a point iripo.
pana great men. Nope example. Nyaya great men iwewe ndiwo kundibvunza question. Wakati munoita minana imi. Sei makuenda kuchitungiza muchinorowa madonation. Ngenyi makunopa vanhu kiwa muchizviti veminana. Handiti? Ndakati kune imwe level rekuti hausi urema pamunhu. Ukatosangana naye unomupa bakery rice. Handiti? Why? Because munhu ndozvaatori. Urema wasiyana nemunhu ane condition. Urema kuti iwo waita accident. Kumbo rako iri rapama1. Ona material rodzoka to its origin state. Ndo patinoona minana. Amenomanzwisisa. Saka that expression of a point imimba munoikata baba. Great men wabva aona pati ringonzi mupe bakery rice. Vanhu vanenge vakuda kuti rwisanisa manje vakuti aiwa pari kukoborwa munhu. Great men wakainzwisa sei after waona video? Ndoba ndakaonera kwese kwanditokuziva kuti yanga iri interview yayo basi. Ndoba ndakaonera. But what I want to say ndezvokuti the way yamukata nayo mavideo you fail to express. What I want to say by that issue. I know Africa nini static. Saying this I know Africa nini static. Way back. Ndakatomboisa post asking kana kuti ndichiseka kuti idzi mfesi idzi ndedzamwari rejeje. Even though dzakatadza kuzadza national sports by the dzakatadza unobvumira kuti wakatadza kuzadza national sports. Aiwa ina handibvuma kuti ndakatadza kuzadza in this fact. National sports hamuna kuzara. National sports hamuna kuzara because ndine zvinhu zvakanondirwisa pamberi pezvinhu zvanga ndaronga zvanga zvakatobudirira. One day ndakazonzwawo pamwe handichada kudzoka kuZimbabwe ndokunozonazorwa video njiexplaina zvakaitika. But ndakashandwawo ndakashandwa zvokudaro. Ndakamuka inini ndokutaura zvishoma zvacho. Ndakamuka mabhazi anga ndakahaya kwese pana unoona bhazi kwakati vanhu vachitira shaya mabhazi ouya mutore mari dzenyu. Imwe yacho takanzi hamusi kutodiwa munational sports kusvika masikati. Iwo unotoziva takarambidzwa kupinda kusvika masikati. Nezvimwe zvakawanda ndizonobata pasingabatwe. Vanobati vanhu kana vachiuya kunational sports havafani kuuya nemabhazi anzi vanhu vanofana kungoya vega. Kuunganidza vanhu kuri patuka. Nditsvagirwa munhu wakambopinda munational sports akasabhasa vanhu kana 1 kana musangano right. Hakuna munhu asingabhase vanhu. Pane level rekuti uwane content yekuti vanhu ndo vakutonoti mukushaya mavo vanonokwereta 50 cents yekupinda mbasa. Because une zvaonazvo zvaupa kuvanhu. KuZimbabwe handina chandopa kunze kwezvemakopo izvozvo. Saka kuti munhu anasopinda ega mubhazi achitira kunoona Java anoona kutona shashaya kuti ari kuenda kunoitii. Ladies and gentlemen, honest wega afanzi abana chandopa vanhu kunze kwemakopo izvozvo. Alright, varamba kuti havana kuzadza national. Varamba hanzi aiwa hanzi pane zvakanditadzisa kuti asi kuzadza if ngadai ndakatozadza saka yarambwa point iyo. Okay. So ndiri kuti according the advertisements and endorsement aitwa like that. Isusu taiseka tiri kutedza dzida kuzadza chiidzi. Aiza for what? And inini ndatokuenda zveshuwa inini kutomutsa shato yandaziya vanda todira fiyo. Aiwa iyo Honda shato. Hai majera kama bvungadeni anobisha mazaya ndezvekongo. Aiwa nyoka yo Honda shato kutomutsa. No. Alright. Andy. Ndomutsa Honda shato. Ndodira fiyo ndoenda ku national sports. Aiziya. Kunoona maumba. Ukona? Andisini ndeka. Sandeziya kuti izali. Aiziya.
ndiva ndatombanywera post yangu saka pandakaona kaklipe I thought to face aita comeback clap back Mamsina clip again. Handizi wakaita video No. Handizi. Hanzi ini ndakaisa post. Ndichitoseka kuti dzimfesi idzi dzinoda kuzaza chi National Sports Stadium aizari. Saka imimi pamakazorowa ndakaona ye umwe comedian aiti itore wanda kuti Java azadza akazadza ndo wanda yacho uno anozani fana karwa video iyo ndoega ndakaona saka ndakafunga kuti clap back saka inganyanya kunji inini manje zvamwari inini kana nchida kukobora handiwanzotenderera so inini ndinongodaiso ndafana great man inini ndonopa example ndokona nguya ndiri freestylist ndokona nguya nangoti great man akazvarwa nebricam vanhu otanga useka but what am I going to benefit from that pamusoro pazvo munhu wamwari mositsvakira chituko aiwa isinyaya zvituko nyaya ndeyekuti munhu akafanana neni anoda mwari anotya mwari anoita zvamwari dai anga ari kana unzi ndisuperman wanzira wanda kunorowa kopo aiwa ndinokwanisa kungorowa wakamuona achirova kopo eni munhu wamwari here handiite izvozvo pakana zvizvi zvepasocial media kopo vanhu vamwari munogara muchirova zvenyu but since social media kutoti munhu wamwari ane mahobi handisati ndakamboita handiite izvozvo kuti autauani mvese mukutaura pamuri autauani bosi vanhu vamwari venyu hapana ane mahobi handozi ndiani waunonzwa nemahobi ndio aiwa njazi hapana saka ndikutoda kunobvunza kuti dziri kutaurani wedzi oya mozonyatsonovhiwa yakapenga monyatsonovhiwa pavanhu vamwari mombotsvaga kuti ane mahobi ndio mozondisira message zati hazomuwana mera ndiudze chokwadi zvanhasi ndatokamfoteka pandoona mukuru because ini ndabvunza kuti team iyi ndo inowanyorera mapost ngatiudze pana ndatoona vachinyora vega pa hauna kuona here vakagara pa vachinyora vega ini ndatoti mahitsa iteam iyi inenge ichibika greatman anenge asitora awe saka maidhauta here huma yagreatman no ndaitongoti greatman munhu akanyarara ari humble ari soft easy going zvekukobora izvi pane team inenge yabata mafoni chera nafacebook rega timubvunze uri munhu akanyarara uri munhu ari soft here handisi soft zvekudaro then handisi soft then ndakafa nedepression waiziva saka ndinotokobora vanhu kungangura kwakataura ndanganguraoka pandinozosangana nezvingangungangu zvinonditsoma handivadziwe ndichiti at least ndombopisawo vamwe saiye zvinoda kutoziva kuti vanhu vanonyora vachindipisa kana kuti vanoita mavideo vachindipisa ndoziva kuti vamwe vacho vane bitterness yoti ininiwo ndinopisa vamwe waiziva saka handivadziwe waiziva otherwise daendai pane question kuno mira yapedza kuti otherwise daenda ndakanyarara nemamwe mapost andinoona kana mastatement andinoona dai ndakafa kudhara neBP but yezvino zvese hakusina hakuna khoba yavanondiva inogona kundivadza yavanogona kufunga kuti inondivadza chacha ndeipi ichadarika kunzi mwana hasi wangu indakatorova chuni ndandine question but yanipa imwe question saka mukuru vanototyabura here chinhu kunatsoti chaibva vanasotyabura mukuru anzi munonyatsotyabura here chinhu kunyatsoti chaibva chinoibva sei ukaona munhu akudedera makumbo chaibva alright akugwinya so ufunga kuti anga ada kufasa andi ndizvozvo here akatariso kuya obva azoti obva ambomira akadauka obvamboti zi obvati obva sumuka obva nochera mvura obva angozati kana kuti mazoe saka ndiye ndakazviona umwe achiita
Kwani kama phone mazuva ano kama nongotaura from your experience. And makambonere phone. Phone. The 7th day for me. Yaitidambidza. But hazotanga kuita kuti musikanza vana vedu mudzimba tovarambidza but pamawifi yena makaisa pado vanongonzi hanzi no under 18 vaniswa kusenja leso chiva chakuti nyora kuti confirma kuti are you 18 and above yovesa chikripi chine are you not a robot yovati tika pane baskol vese mwana tika pane baskol akutoona zvaprova kuti ane 18 years. So what do you think about that security system here in Msore? Haina. Ine Msore inonetsa kuisa. Pa social media danzo mwana ani 18 years asa inonetsa. Kuti kangobana as a country ine IT yedu tine capacity kutobhana phone yekuti isabude mumafoni pevanhu we have got that capacity then anenge aine above 18 tongomuti unoya kana umakombe harichatopinza mari because most consumers wewifi anooneko and two ndinoona kuti ndisina 18 years zacho ndinocreate account inoti ndine 18 years ndisina mwana wangu ane account zvane page and but ane 5 years asane page ya date of birth yaitodiwa chatoisa rimwe and tino upload mapictures zake every day achaona akura and but unovhura account iyaya unowaisa date of birth obwaisa rake cheche rakazvazvanzi iri haritoti mwana yanga akushandisa phone waize but unoadjusta madates. Ndada kuchivhunza kuti munhu wamwari vanobheliva minane minana manje ndada kuti ndichiudza munhu wamwari futi zviya zvamakatadzwa kuti mubambaira nerice makanyepera vanhu paipa handiti cause mubhaibheri kune vamwe vanhu vanotaurwa kunzi vakazvarwa vasingafambi akazvarwa asingaoni jesu paakasvika akati simuka uite sei saka pastor vemucity sports vainyebera ndo zvamunoudzana mese mera ndipatsanangure zvangu musati mapatsanangura unofunga nei vachiudzana izvo indinde ndoexpecta kuti imimi vanhu vamwari kana makapiwa simba rehealing deliverance ati pane nanzi healing and deliverance ati healing kurapa munhu akuvara ndizvo deliverance kuburitsa zvinhu zvakaiswa mumunhu andi zvakashata andi like madhimoni amunoti madhimoni nei andi but pana nanzi mamiracles ka amuite mamiracles here miracle ka ndoyi akaita seinoi yokuti javha wamuka wachitenda wachidedza chigredimeni akasimuka akatanga 1 2 3 4 nandipatsanangure ipapo in each generation panongopiwa grace idzodzo kumunhu 1 mazuva A.A. Allen akawirwa nemadoctors 32 each doctor anga neripoti yezvaangaona pamunhu munhu yanga akaremara zvese hapana panga asina kuremara maziso akanga akaremara nzeve yanga yakaremara vhudzi chete ndo rasina kuremara pamunhu makanotsvaga history A.A. Allen munoona zvandiri kutaura izvo Allen ndobva stretcher rokombati nezita rajesu bva mukanika munhu akatanga kumanya vanhu vakatanga kuchema mustadium bado wakaenda naye kwaBranham aigona kusatofamba munguva yajesu chaiyoka kune chirema chainzi mukuzvarwa kwacho chakatozvarwa chiri chirema but jesu aenda kutemple every day haana kuchisumudza but nguva yerevival payakakwana Peter anosvika paActs chapter 3 akachinyengamura chakatanga kumanya ndakutaura chokwadi without any fear of contradiction iyi team iyi I believe vanhu vakaita sana Prophet Angel nene ndobelieve kuti in our generation Prophet Angel ndo vakapiwa grace idzodzo ndandinawo inini kuSouth Africa inini handibelieve zvokumanya papa nemunhu anga chino chahamburg so kumusana uku abaita goita rurimi rwake rava rakafonyoka rurimi aisataura
angane zigoita angane ningirikini angari pama 1 ndova namutarisaiswa pastage nandakwaseka ndikati vanhu vane utsinya vada kuti prophet vanamatire munhu akadaiso mukuruka prophet Angel akastrecha roko vakatanga kugwina muviri wavo so prophet Angel ndotaya zvandakwa nemaziso angu aya baba goita unorona richipinda mukati so richipera ndikutaura achinamatiro chihambe chichipinda mukati chichienda ichi rurimi chita statement akatanga kutaura but kunonzi a prophet is without honor in his country minane ndakaona nchifamba na prophet Angel inini pane imwe vakamonamata takaita accident I'm sorry vakazoona unhu usafara nazvo because vakati musafe makaudza vanhu level randaita pari minana takaita accident baba pa 7 vaingosvika so vachiti in the name of Jesus wekutanga atanga kukosora angafa vanhu vafa unoziva kufa kwekuvharwa nejira kumeso kwayo 7 vese vakamuka takatarisa mavunzo dzonzi pastor Brands adziripo mudiwa anga aripo 7 vanhu vanga vafa hanzi pastor Brands anga dzafa here ndozvandikuti kuti team iyi aibelieve ndo panonzi mubhaibheri rinoziva kuti Jesu akatadza kuita munana Jesu ari Mwari akatadza because of the unbelief hanzi hazvina kunzi he did not perform miracles zvakanzi he could not ndobva hanzi ko imimi muri Mwari munozviti muri Mesaya ko makutadza kunyingamura zviremera zvikanzi naJesu a prophet is without honor in his country in his city vatadza kusumuka because havatendi mukuru akatenda vakaenda ini nanikwanisa ngo ini nanikwanisa kuwana matiro akasumuka vamakandiwa ndifunge kuti vanovasumuka vanovapa bhegi rembamba raneraisa imi TB Joshua anga ari baba vedu tese worldwide pamaprofits hakuna akaita minana saTB Joshua but ani vamwe vanhu vezvirema vaita akasangana aitanga kuwapa mabhegi raisi tarisa paYouTube aripo mavideo apedza kurwa minana inotyisa aivapa bhegi reraisi but ndikuti in our generation enda kuna prophet Angel minana imwe yavakaita vakaudza vanhu kuti ano musataura mamireko mani aya vakazitangomaita 2013 but kunana 2008 vaibuditsa ma50,000 pounds so kofkaf chichiri easy kuita miracle money or kuitira great men miracle vanoita miracle vane mamwe vakatoti vanhu musatombotaure mamwe ndakatora panapa vazofara minana yacha inototyisa chacha inotyisa minana but chetongoti kune vanhu vekuti they don't believe in miracles ndopa example yamukuru vanototenda kuti minana iriko but vane imwe level yavanozoti pakanzi munhu amereswa mari momo anoona kuti ndopa example kana Roman Catholic inotoziva kuti Mwari vanotaura but pakazonzi passion aprofit vanoti vanobelieve kuti Mwari anotaura but kuti zvinzi ataura apapo pakazotaurwa naMwari pano vanovhiringika saka minana iriko but kune iyi haichazi minana manje anenge angunzi masigns and wonders minana ine painonogumira healing ndo inotanga yoguma ukapfuurira pamberi pehealing ama miracles miracle ikaguma ama signs and wonders atomashura nezviratidzo kuratidza kuti Mwari variko but inini mafongero angu that as a great man ndinopinda muscripture rekuti kunonzi Pauro ari munhu waMwari anga ane condition ndobva ati Mwari ndine munzwa mumuviri mangu a thorn in the flesh zvikanzi naMwari vanzwa kuchema kwaPauro achichema kuti Mwari munzwa uyu andinyanyirwa ndiri pamahwani ndirangarirewo Mwari vanodzika vachiti nyasha dzangu dzakakukwanira mukondisheni yako iyoyo ndakakupa grace dziri sufficient pauri zvauri papo kuti ukuru hwangu huonekwa uri zvauri mukuru vanostada bhaibheri vanotaura 3 conditions dzaPaul yekutanga vanotanga ari chigwisho nhanzi anga akapfupika anga ari mandoneripi andakamuona patakaenda kuItaly kubasilica of Paul ya panonetsa vanozondiri kukobora makamuona as like
makamona Israel kuona ukaenda kuItaly anditi I'm going back muswa 3 May to 9 May nene conference church yangu kuItaly. Ukasvika paBasilica of Paul unoragidzwa vakavaka structure yake zvaangatori angari chigwisho angari mandonyerepi. Number 2 condition yake angane mhanza iyo angari ma1 unoziya yaDenny Show iri nani aiwa anotozogirwa zvidabo anza mhanza yema1 but yapo manjeka yaitangira ichida isvika bvudzi rake rari apa chete obazo masendebvu sotaura uchenjeri kamaprofesa hobo unaona anga sina bvudzi. Aiwa tikutaura condition inototaura yesterday history yapo panonzi thorn in the flesh vanoti mhanza yake yanga yatori thorn kwaari ozoti maziso ake anga ane kamwe partially blindness so maziso ake ndo study avanoita. Pane rimwe ziso rekuti ukanazotarisa unaona kuti apo angari pama1 anotenge nyimo yeimwe iriku yes something like that. Saka ngafa munenge muchikopora Paulo maapostoli yeye no murikopora saka aiwa nzokobora ndikutsanangura zvinhu zvirimo mystery apo. Saka akanochemona Mwari akati Mwari ndiri pama1 vamwe opedzisira anozotika inyaya yekushaka anga asina mukadzi angamutisa. Saka anenge ada kuchaya but angazoti bonyo chivi kurara before marriage chivi apa iye ari kunyora kuti haukwanisi kuroora kusvika mukadzi wako wakaramba naye afa. Saka nyaya yekushaya ari kutadza saka anga ari pama1 ndo condition anza but Mwari anodzika vasingabvise condition vanodzika vachiti ndaisa nyasha dziri sufficient. Ndo pa last example panyaya ya great man Shadrach, Meshach naAbednego pavakachema kuti Mwari takandwa mumoto tangangurwa tibuditsei mumoto. Mwari anoburuka achivaburitsa. Mwari akaburuka achivajoina moto kuti handauya kuzobuditsa ndauya kuzopinda kuti muzive kuti kana ndinemika mumoto macho mutori boimo. Saka ndomunzira kuti mharidzo yamukuru ndekutotika zvavatorika pane nyasha dzakatoiswa naMwari vatori zvavari zvekuti hatifanira kutombotsvaga minana rega tivabvunza tinongotenda Mwari nezvavari. munofila kunge muri boy ine dada ndichitanga ndambotaura ndiyati ini ndiri bo mudana inini ndiri bo inini sei ndichiti ndiri bo havasitotsvaga minana zvekuti Mwari vakandiisawo pandiri panapa handiti vakandipawo zvavakandipa zvishoma izvozvo ndiri bo kushaka ndikutongoshaka everyday ndaudza chokwadi inini ndikatoona bhebhi randatoda nometa type ndorishaka. so munochita kani handichiti ndati ndichaona ndicharida asi handina kuti ndati ndaona hamuna ramakambode esa ndakadana nawo webheki kumashifa kwenza ndalora hamuna ramakamboona ndalora ndisati bazi handisati ndandongobvunzwa wangu body count yamukuru hanzi body count yenyu mukuru ichi body count ndo body count ndeyekuti imi muupenyu hwenyu makashaka vangani vakawanda man vakawanda ende vaiti chii about mashakiro yenyu handizivi but last question yangu zvangu vanhu vanowanzoti hanzi ukatarisa muromo wemusikana unobva wazisa zvakaita kusasa but in reverse panonzi ukatarisa futi roko remurume unobva wazisa zvakaita kusasa. Mukuru akamira amabvunza inini izvozvo hanzi ukatarisa chii hanzi ukatarisa muromo wemusikana unobva waziva kuti akamira sei kuzasi asi ukatarisa ruoko rwemurume unobva waziva kuti nechizhakiso chake chakaita sei. saka vavane vaitaura chii tika kusimba yakanda kureba hanzi kusimba yakanda kureba natinga tichijambe zita rekuti great man rakauya sei ndo last question. I always do that. All right. I always do that. Even kutorola kwandakaita ndosaka vakasheka nyika. It's a great thing because no one expects him. Nakata say not ane mukadzi. Mudeni.
iwe mukadzi akanaka futi pfombiri kutonetswa nevanhu izvezvo kumafacebook ndichitovaona toti mbondipawo ndimboshaka ndichitovapindura inini futi bcause ndinayo akaunti yacho vanhu vakutodawo mukadzi wenyu vatoda kutoishakawo but vari kuishaya bcause yakaiswa panodziya. Ladies and gentlemen, today we are interviewing the most confident men ever. But this is not just fun and madness. There's a method in the madness. Pani question is a great men panapa. In a chekuita neyatinoti stigmatization. Okay. Zvakaitwa naProphet Passion zvotakawanzira great men. Ini ndine meshamwari yangu. Wala makatange mawanzira. Na go express a point from where we are coming from in the interview. Ndine shamwari yangu inorarama neurema. Munyaya dzedu afare kana tichiwanzira naisusu asiye tichimusiya anobva ati discrimination. All right. Saka timbobvunza tinobvumidzwa here kuti tichitamba tobva takurwa kopo kwete kopo ikukunyara but kopo chaicho yekuti unonyatsonzwa kuti does that make you feel dehumanized or it makes you feel included? Kune vanhu vakasiyana according nemaziro andakuita vanhu vanorarama neurema handiti kune munhu izvezvo kuti ukamuti chirema izvezvi asi chiri ndicho chinotanga zvakaoma ndosaka pakatsvagwa wedhi rekunzi vanhu vanorarama neurema kana kuti vanhu vari differently abled handiti iwe kuedza saka ndiri kuti vanhu vakadaro handiti ukuthi anotsamwa neizvozvo handiti kune umwe munhu kuti kana akatoremara haatode kuto right saka dada ndiri kuti pane zvakafanana kana hure chaiche ukavanza wega vachiudzana kuti hure aize asi iwe svika kuti hure matonetsana aize kozoita munhu akaita seni handisi ndenga inini ndinonzwisisa kuti kana takadai so tiri varume tese aize men to men ukatonditsira siriwa unotoona maexpressions angu kana kuti ungokudza kuti awangu wakubaisa hawakudarikidza aize but pamwe pacho ijoke ndinotojoka ndotopisa munhu zvakaoma saka iwe ukandipisa ka I expect unoona kutodhibhisa ende ukandopisa ndotoseka ndosati baba dzadzi chatosvika chete kana wasvika iva ndosati waguma ndochikutanga futi aize but kune vamwe vasingatode kutojongiwa navo nenhau idzodzo. Alright. Saka iwo pakabuda video wakabva waencourage vanhu kuti varipote to the complaints what handiti. Were you doing that for the sake yekuti vanhu vanenge vafeel victimized kwavanenge vari nevamwewo vanhu kana kuti wanga watobatikana? Ndakazvita noda kuti ndanga ndakuwana mamessages akawanda iuya kwandiri evanhu vakawanda vari disabled handiya nevamwe vari kumusoro vanga kuti noka haunyangari zvinhu zvakadai so kana munhu waMwari ari kumusoro wangu achitaura mashoko akadai atuka isusu atuka vanhu vakawanda and of course ashandisa kuti great men because great men ndiye anozivikanwa anoona kukumidza kuti chinhu kumidza kuti asi but atuka isusu tiri kuseri kwako saka urambe wakanyarara. Even the organizations, there are certain organizations akandifonera achitinoka awunyarare nyaya yakadai so even the lawyers kuna mama lawyer achitinoka awunyarare nyaya yakadai yakadai saka vachikuona manje wakagara nemunhu akakutukai wacho hava kuti here matengesa struggle hapana agosuku ini nava chandakuda kuti ndosaka ndanchiedza kuti Prophet vatsanangure ende vatsanangura maitiro avaizviita handiya vari kuedza kutsanangura handiya vanhu vari kutonzwa Prophet vachipindura Prophet vari kutopindurawo vanhu vakabatikana nazvo kuseuko handi tasaka indanjivabvunza saka mbambara neraisi idzi maya nadzo here mudana No,
apart from kuti Greyman munhu wamwari, chimwe chandinotofarawo naGreatman ndechekuti you would see him often time achitoenda achinobatsirawo vamwe achitonodonatawo. Saka inini hangu handiziva yangu mapuraizi emauche, inini ndichaisawo mauche panext trip yaGreatman, handoisawo mauche oenda anodonatawo kune vanhu vanonidwa chiyopo, kana uchidiwa futi hembe ndoisa futi hembe. Nhasi nono mutsvagiro ufiwe uchichi, kana pane mari kwaletwa mundipawo mani ndopochi Greatman, kana pane mari anoduwe ungodyawo chichi chindomupawo, but haisi kuti titi paipa ndaidaumba mari unoziva, but masocial media paatanga kunyora ndakatya kuti vanhu aitango pane zvandovhara paya. Handongomupawo mbichana, but chandiri kunyanya kuda ndeyekuti kana pane vari kuda unopiwa mbambaira vada raisa zvandogara nchingoita zvazva. You have seen me often times in Roma donations and stuff pane zvaanoita. Ngoti mbambaira trip ndoisa zvaanenge anyorowo list, kana pane mbambaira pachidiwa raisi mauchi andarikana ndataura abati mbambaira ndatidzibvise funga Greatman mbambaira hapo here mbambaira chikafuka paiti mbambaira nderaisi mukuru kodini ndinanzisira ndakaita ini aedza kuva kuti vanhu kuti ukasangana naye unongombo something chakafuja kuti anenda unobatsirika but matrailer azvinoitwa noda kuti ini ndinopisa vanhu vakatoona Java andipisa, so wedzera kuti mbambaira rakatotorwa as if ini ndanda kubvunzawo kuti semamaloya nemaorganization ayakambokufonerawo here pawaiwanzira chipo? havana bhodzadzi dzemudanga koye iye chipo aidzosera vanhu chipo called me aidzosera and zvimwe zvinhu pane maruma ekuti mimi nachipo makambodana ndechokwadi zvichiitika sei kana kushakana kwacho taishakana sei chaita zvawashakana chii? hazviitika shamwari. Chipo anenge aitodawo munhu anotomubatsirawo waiziva panguva yacho iyoyo. Panoda kubatirirwa kapapa, anobatirira sei? Saka vanhu kwandiri anozobatirira sei? Paitoda vanhu vakatasana Sniper vakabatsira ende vanhu vanoita kuti Sniper akaita chitadzo, anaita chitadzo because mwana anenge aitoda kutongangurwa kuti waiziva Chipo anga toda kutoshakwa ipo paya, otherwise panguva yacho chaicho yakashaka Sniper Chipo angasati atomboputika zvaaita zvese. Wakamboona mapicha aChipo kudhara, chinoni ndakadzidza naChipo. Chipo kwamana zvaanga kudhara nezvaave, Chipo chaputika baba chachibhora chachibhora then zvaanga kudhara mazuva akatemewa naSniper. Sniper anonhu anga akatozvita nerudo chaiche aisapozi Chipo anga asati atombo zvototi kushora kwevanhu ndokunogona kwakatomubvisa pana Chipo. Vanhu vanogona kunge vakaseka kana kuti vakaataka Sniper zvakanyanya ndobva azvisa kuseri aiziva. Ndo pandinozonetseka nevanhu vanenge vada kusvora because ini ndinongoti mutsetse ndosaka sikazonzwise sei mutsetse uri one but unongochinja mastyle. Zvangofana nemafoto kamunhu one handiti, asi makati photographer yenyu kuNew York akakuti bwane uku pakuti bwane uku akwatongoubelievisa vanhu kwakwa but nyaya yemutsetse vanhu vanodhipisa ipapo. Even pandakaroora inini vanhu vakataura zvakawanda, ada mari, ndine mari reni unayo kuwana Java vanozonzwa nechii? haine ndapera kamasana ndaindatozouya ipapo nyarara pakupera ndadatokubvunza kuti ichiri ipo here mari zvakanaka aiwa haini hangu ndapera hangu zvemachokwadi mari yaidzaimbovapo maonero ataita. aiwa mazuva aya ndaichengetwa nemukadzi ona, saka ndakazoramba mukadzi apa ndakaramba handisina kana sendi. nongopfeka hembe dzeblack. Kwemunoramba mukadzi iye ari aine mari amunoti ndenge ndakaroyo mubvunzo wauyo hamusoshaka mazana because mambotaura kuti po akanzi
mukadzi wako kana bali naye kana asati afa haushake saa moja sienda Aiwa. futi matatu Mvunzo wawetu sikandoanza separately. Pane mvunzo wekuti mukadzi ukamuramba unorora futi here nekuti po anozorora futi baanyora. Mwacho ndekuti muri kurarama sei. Well, inini for the next 3 years ndiri celibate. taura nechishona For the next 3 years ndiri munhu asingatyabure kana kuweketa. Ndiri munhu ari kungoraramira Mwari. Saka pamwe pacho unotomboomerwa, but nguva yekuomerwa the only thing you do is to pray and read the Bible. and I've got to mention the only thing unotora tauro unyoro tonodza Ayo, kana uri celibate manje, you must not even feed that world. Kuitira kuti usazosumudze musoro ngekungu. Kana uri celibate handizenda pesera kuona TV rini. Yeah, kana ndakatobata unze ndakutoona video kuenda pa YouTube nenchiona kuti Judgehood kana kuti Madedido kana na ulungende baba. But nyanzombobuditsa ka rake iri rakechi zimunhu rake kadakadezi kakaputike amalota aputika pwese sika uzonyanya kuomerwa stereka. But asene chipo. But point yandowedza kuputisa ndekuti you don't have to be in a world where you feed that part of yourself. where you feed that last Haisi last in nature. Pa nature unotombonzwa kuda kutswabura. It's nature. But isusu manje tinozoenda pama principles. Apart futi unongochenda ku church kana kuti unotya Mwari kana chi. Pane ma principles aunozira muupenyu kuti it's a decision. Avasi Mwari vakataura neni. Asi pastor akanditi ndakadecide kuva celibate. why did you decide to do that asi pane zvamamaona No, ndakangoti since ndasina mukadzi iwodi yechikwabuda umbosiya. Because ndine mazuva ndakamborasika ndakachikwabura asingaite malevels ana great man ndakachikwabura. chimbowabvunzawo kamubvunzo wakubvunza wewe wekuti body count yenyichi watondibvunzira manje saka vanhu ndozida ndoudzirwa zvokutaura zvatamboramba kumashiro kuti ndonzi ndonyorerwa ndoitirwa mukadzi zvese saka ndikabvunza manje nongo atondiudzira alright aiwa zana menendavhi yakadai muupenyu wangu wese Aiwa paune hiti zvako. This interview you all great men man. Inango ndiripo zvangu zoti ndamba unotondi owa but kuzotora mari asiku hasizoiti. great man takubvunza iwewe kuti istigma here handiri kuti wawanzira chi munhu anorama neurema ndo ndabatsanangwa yawandiyati ndezvemudanga ini ndiyawanzirana navo kazhinji kacho ini ndiyasangana navo vanhu vakadaro ndinotovawanzira ndakasangana nemunhu zoware disabled ndingatotobvunza ti asiwa mabhebhe ako mudana utomborova here aiziva ende ndinoti Question yandinayo ndeyekuti ndasingaziva kuti wakandikobora. Saka according kumalawyers awo naiwo vanoti great man anobvumidzwa ndikukobora but ini handibvumidza kukobora. no Kwete great man but ungokobora anyone. kukobora munhu ari disabled wasingaziyani naye kuti akaita sei andiya paipa yakaita kunge wakobora everyone ari using zita ragreat man aiziya but ukasangana nemunhu ari disabled waunoziva naye seni so According nekobo yamataure mimi ndeyemunational sports stadium zayoji yakatadzwa muzadza kuti mba vabhutabho washe vakapinda naspiritual father vakatadza kuzadza hafu ndakatozadza wadarika. TD Jakes ndakatomukunda kuzadza anga ane one side zibeso. Saka pamakakobora national sports masakobora vese rava vakatadzwa muzadzo. iwe ndaikobera yobhozwa indosa uchiti iri kutozozara
okona baba ukana go big my adverts that service here maiti ilokudase ilokuzala saka indakakobola iwe ndida mukuluka according nevawachotaura nerondo dzavo vakatadza kusadza ko inini ndimazo sadza manyanya ita sei kona mda hanzi manyanya ita sei mda I'm the idiosyncratic. Ini mbunzo wanda kubvunza ndewe kuti pa vanhu vararama neurema nhau dzekuti unokwanisa kuvakopora here uye kamukoporero toda kubvunzawo isi toda kubvunzawo mekafa tinobvumedzere kukukoporawo semapasta semaprofeti Inini ndofungidzira kuti we are human beings. Yeah, saka zvekuda kubatanidza life dzese into one is not fair for human. Vanhu vanotombonidawo kuseka. Vanhu vanotombonidawo kudzidziswa. Vanhu vanonidawo kuito different feelings. Each type of feelings has to be fed. Saka anouya achiti java nemahobi ndiyewo. Hazvina kuipa. It's ndo idea yake nemakobora anoitawo chichi pamrambo nokobora nzwata panda kobora angarani. Vamwe vazoito sense of humor seyangu kana seya great man. Nisu tunozotara zvinhu tosekeza kuti unoona parwa hita. But varipo vanotokobora. Pane kukobora manje nokurwisa zvakasiyana. But inzwa tachinoda anointed. Kozoita kunyeba. Apa tisikubvunzira imimi chete. Kuna na prophet Makandiwa, prophet Angel, prophet Magaya, Bishop Mutendi, Apostle Tabas. Akodi nezvandinonzwa Magaya, Makandiwa vane problem pakuti vakangokoborwa. Chiwenga yakati makoronyera vanokecha. But munhu akaita seni kana prophet Angel hatinongono majokes kuti amufana achiri kukura vari do trend. Haana gotsika. Saka ndo mafloira anoita. We accept that, handiti? But mamwe men of God havadi kutonzwa. Even zvakanzi chokwadi chikutawo. Even zvakanzi kungokoborwawo havadi. That's why ndakazomboita imwe video ndano munhu angandifonera achindoudza kuti Makandiwa fare nezvamuite vanhu vaitawo video vandasangana navo vanhu vakakumbira kuti regerero because pamwe pacho nowechingoto it's just sense of humor kana ndonoko uchiexpressa point yako kuti mwana wayo akati I'm more gifted than God. Yoyo nepoint yako uchianalyze zvanoita vakasafara nazvo it's still you are wrong because it's none of your business. Munofarira Makandiwa rega. Baba pama men of God is Eshona. Makandiwa is my number one. After Baba Manjoro, of course. And Eshona. Ndida kuba jekesa wada kuti zvechokwadi pamwe pacho pane vanhu vanenonzi self humor kosta vanhu vasina. Ndakagara apa ndanchitoratidza last time nchiti ona zvaisona gogoledzi handisandambokomenta anything about it and but vaisa post yakanzi great men miswa ndokuquestion nowa aizi ndatsvaga kuti yabva kupi comment yavaisa kupeja post yawaizi ndashaya but chandaona ndichoti munhu atoda kutotendawo vakatonza kuti great men akakudzosera panonakidza so vakatoda kuti asi saka straight zvinhu zvakadaro saka ini ndinokobora vanhu aiwa mazimbisi so ndoti ini ndinokobora vanhu and sometimes ndinokobora pasina kuti takambonana ibhifu here saka ndinotokobora ndibvunza kuti uchava naye sejongo uchadzosera social media yoita sei yonakirwa but pane vanozopinda one moyo. Ladies and gentlemen, this has been Kufkaf na great men hanzi ndine true magreat men bana but chivhara Kufkaf mashoko amunoda kupa na great men angatangika atatatika semienzi kanzi makatenga mashares pa podcast rino nambonunza kuti ugara pamazuva ndakati pa podcast yaziko ndopo vari kugara angatange mashoko kunani kuna idiosyncratic. Okay. Aya, ndoda kuti
rambai muchishanda basa la Mwari, vanhu ngavazive Mwari. This interview yatatoita iyi pamava muchitotaura Bhaibheri, muchikota nemavhesi, muchitodzidzisa vanhu shoko rani raMwari. Kungotiwo mava muchiita interview mune mukomana anoita sei, anoblasta vanhu. Saka musingafanira kuti mumbonyanyira kushoko because maibva mune BP. Maifanira kuti mumbopota muchingangura. Kune vese vanga vakabatikana nenhau iyaiya, ndinachida kuvazivisa kuti no, vanhu vari disabled kuremara hakusikoguma kweupenyu. Tinofanira kujoka nevanhu, ngatipinde muvanhu. It's a great honor, inyasha kuti ndiona ndichinzi ndakagara naJava. Aize I want naziko futi. Saka ndoda vanhu vakarera neurema vakawanda vaitwe inspired yekudawo kumboonawo kuti vambogarawo naJava kudai vachitaura naJava. Aize vachitaura naziko. Aize handidi kuti vanhu vakaremara vazvisunge vazvivharire. Do anything chinoita kuti usvikewo ikoko. Aize netsawo tawo zvaunoita mumatiktok imomu, handi masocial media imomu ndo life yako mazana. Saka ine kana ndikaona kuti ndoita sei kuti ndisanganewo naJava, ndinotokonya Java pasocial media. Right now mukana wandawana wandakuchiuyisa kuna kuudzawo Prophet Java kuti tine chirongwa. I think vakachiona makumbo kuvanhu, vanhu vakaona vakatambira, vanhu vakuchida chirongwa. Handiya ndainoka madoors, ndainanga munhu paFacebook direct wakati kunanga munhu nezita so that akwanise kuramba chero ane zviri kumunetsawo kumba kwake atomanikidza kutenga mauchera. Ndawo mukana wandawanawo kuna Prophet takagara kudai sekungonangawo kwandaita vamwe pasocial media. Prophet Java tiri kukumbirawo mawheelchair makumbo ekunopawo since mamanga matare ndio muchatipawo mawheelchair. Ndakudzokorodza kukumbira vaProphet kuti vari kuvanhu kunze uko vakawanda vacho vari ma-outskirts pasi kwenyika. Ndinoita vanhu vakaremara vakawanda vacho havagari mumatauni, vanonochetwa kumusha uko kumakomo uko kwokuti hakusvikike zvokumhanya. Ndo kwatiri kuwana mameseji achibva akawanda. Tasvika ikoko ndiri kuenda ine direct chinoona munhu wacho tomusiyirawo makumbo, toswera naye visit, tichitaurawo naye achifarawo kuti at least nhasi ndandine visitor. Saka munhu waMwari chirongwa chakatanga gore rakapera. Tinongoti tikawana edhona anenge atipawo mawheelchair, ndine list revanhu vakaremara vakazara mufoni mangu. I just select kuti ndipe uyu and thank you. Chinosiya mawheelchairs. Yeah, that one is accepted. So it's in two. If you want me to come with you, we'll go together. If not, we'll give it the donations. You go to your people and you donate there and you help them. If it's just you going, the number of donations that I'm going to do, few zacho zote mende ne food zacho toisa ipapo maenda moneta ma donations kana pachidiwa futi hembe apart from our wheelchairs. We are willing to do that. If I'm going to be involved in one of the trips, depending on the date, then in the company andoshana na inonzi Zarafat, who not only go and do my wheelchairs, who do more that has to do with the health as well and help the people. But personally for you, apart from Mbambai rides and stuff, ndiri kukuoffer since une chipo chako chekuimba, ndiri kukuoffer a recording kuPassion Java Records. If you want today or any day soon, toenda una spirit okuroera endandi yakaipa, we'll do the marketing, we'll do everything. If you want the whole music on your platforms, if you want to collaborate with us, the reason why we collaborate, sometimes YouTube, we are artists, at 5,000 subscribers.
but ours is a big channel. So when we collab, we boost account yakhe independent so he can post back. So either way you control however you want the music to be, and we'll show the nation how God is great through your music. ndotenda ndo bali banonzi zvandasangana nemunhu wamwari handidzokaenda ukatosvika kusangana nemunhu wamwari unofanira kutongosiya watotaura zvese saka amunhu wamwariro ataura ndiri munhu wamwari ina futi handiti ndiri munhu wamwari enewo munhu wamwari. Ladies and gentlemen, ndapindura zvakanaka kana ini ndiri munhu wamwari ndiwe gontora mascripture unoziva ndizoziva ngundima pahanzi and with that we are out. I'm a fan yake, I'm a fan, I'll tell you. Siku akaipa mdara. Munhu yaya ndi people's journey. Ona inini pamajournalist atina muzimbabwe ndomurota number 1. Yeah? Serious? Pamajournalist isanoziva zvaanoita noziva basa yacho. Is number 1. Kwandiri ndomurota number 1. Zico is a journalist. I'm a fan yake, I'm a fan, I'll tell you. Siku akaipa mdara.